Kuti Chiko mwanangu. Nai mwanangu ati Chiko. Kagoita zvokungotsamwa seiko naye. Koma kadi. Ndiripo makadiwa. Aiwa tiripo zvino. Kwakanaka. Aiwa kuri right. Vana vakadiko. Vana varipo. Danangu. Cheta havapo zvavo. Oh, pari zvino. Ndangoya ndikati ndimbokuona ika kuti kumba uko hakuna kumbomira zvakanaka mufungi. Mvura iri kuda kutofarwa izvozvi. Zvino ndati pamwe mungangondibatsirewo netumari tushoma shoma ndimboona kuti ndinoita sei. Saka mari yacho muri kuti ndoitorowo. Mungagodaro here naye. Inzwai. Takawirirana kare kare. Izvo kuti muchapota muchiuya pano muchitaura nyaya dzamuri amuone kuti zvinogumbura munhu ari panapa. Munofunga kuti anofunga kuti kudi. Ako handiti avapo zvavo. Apo kasaka iye akaona muri panapa munofunga kuti anofunga kuti kudi. Ene iye zvinezvi maani handizivi kuti ndofunga kutopota uchitoziva kuti vabva iwe wouya. Unodi kuuya varipo. Kungopesana chete kwati. Kunopesana mazese musiya futi ndezvawakaita futi. Kuchingondipa ikandipfuure zvangu. Chinzwaka. Nyaya yekudai zvikai yakaipa. Atidi munhu ane chiyedzo naika. Zvino mati ndodiko. Atidi munhu ane chiyedzo. Zvakaipa chaizvo zvauri kuita izvo. It's too bad. Ibva zvikanda pasi. Koma kutoendeni. Kuchindipaika zvenyu mvura yekunwa. Ndinonotsa izvo zvindoda kuenda. Ndimboka zvangu mvura bedzi. Ndakiya kare kumba hapana achakirwa. Asi mungabve madaro here chokwadi. Ndapedza nemizvo. Saka ndotoenda. Chikwa chiri kunetsa nayi. Kukuida kuhlupa yakunjeni. Unoziva ka? Vanhu kwangoma vakindinetsa. Nekwangoma vaita Daro masema mboyo ari kuramba bhadhara mari yangu. Shamwari. Are kudaro anangoma aya ndo matop chef emunomuka. Ndomboshadze munomeri anofana kupa mari. Asi kutomboda ndikangoenda kupera kwemwedzi. Kupera kwemwedzi. Saka unotsanga kupengera here iwewe. Uyahleya kumchingela sinxa usukhona le ndini. Zviri kutonetsa izvi. Aiwa. Iwewe kana uchera nodhwa nokundisiya inini. Una uchindisire. Saka ni zvakatonaka kana zvakadaro totenda tese kupera kwemwedzi. Ndokutaura kwakaita. Handitika. Ini ndikambata mudhara uyaka naye amqamuni mbambo kuchena. Yamqada chuva. Angiuma chuva phela. Zvakaoma dia. Oresha mari gani maindira munotenga zvinhu zvangu. Zikatira tisati ndaenda kubasa ndichanaka nipanzira. Uchapinga cheti. Inda nenge tutsimuka. Waunyarara kuti munhu andati kunyazobatsira. Aiwa ndavhunduka. Ndichaimba nepai. Tipoka zvauri kudya izvozvo. Chafana zvizvi. Ko mama. Muboza kuti bagwendo. Ndikuzviziva zvangu. Ndinonga mangwa pamutsvaka muri kuti zvidii. Handina kuudza kuti nditsvagire musikana kare. Ukundinanganidza ndaamutsvai. Vazada tiri kugaya hawo. Chii chauri kufunga? But sure this time afa kuita mukomana. Vasikana ndo vatinoda upfumika.
vakomana mhosva dzega dzega ina handidini. imi amai mutaura kudai pasina mhosva mwadai muri paneke. Aiwa hazvina mhosva ndingatika zvevamwe zvangu weni ini ndinodawo zvangu zvandinodawo. Manje kana akauya ari musikana futi. Unototenda zvangu zvamapiwa chadenga ndizvozvo. Zviitika. Kwako murume wokuda. Musikana futi. Koma. Haikona unototenda Mwari. Azviti. Kana. Ngeronga. Ngasare mungotsvaira ipa panze. Imi kurumidza imi. Kuenda pe. Kuzaita sei? Esa ari mairi nguva imwe chete. Handinopedza kumagona. Hakuna kuna pochindikadza nezvihopi zvakuita kuudza kudhara kuti kana uchida nezvihopi zvakuenda kwarundoma. Ko zvinotoendani? Vachigadzirisai kamozondaidza kana mapedzi. Iwe hakuna malifts here. Hamuchakwira malifts. Paende. Sano. Aida sasa. Rapo shiri. Kule bachongwe. Ngokuti ese kali manje. Kumwe zuru bakaya akakusha sana. Ndikutadza kuzizwenesa. Kutanga anga wabayiwa niwe pamusa. Saka mosara muchibvisa mavhiri acho ari maitsara munonamisa. Ukanyura weimba sana. Uraipasa. Ndosara chaanamisa nhasi kamuchide maindawo. Asikasamusa kangano Saros. Wakawaneka samusa kangano. Kunyaya maskati Saros. Sitambire kama hivi. Ewa ika. Sitambire kama pasi. Timi mabiyabiyaka. Mabiyabiyaka tumbosvika mutaundi. Ndozvidava du zvamandiigira izvi. Ndakuigira izvi zvenyu. Nhamo yazopere kunetswa nevanhu. Apa i6. 6. Kozoita maraundi aya. Ndopandakaita 4. Apa makaita 4. Aya aitwa in 3. Aitwaini ndopamakagona manje. Masets 3. Saka akawanda. Iva bhegesi yakatozara. Aya wandiwa ya. Ndiwa imwe chete aya. Ndaita zvidaro. Zvino manje handina mari kamaiguru. Aiwa haina nebasa rendopeni. Haina kana nebasa. Nemhaka mangwanani zvenai muri. Mangwanani. Takunge takazvemadhoiri. Ndazviona kuti zai kwakane kudiko kumba. Aiwa kutsvene. Nene alichanhikiki yakaita. Aiwa fambai tingakunono. Mopinda mubaka monhingirikira. Mobikirwa tina grade. Ndichamboita zveti. Mari ndozokuigira indadzoka. Aiwa mari haina nebasa rese. Vanhu vamwe chete vanoda kuti vambopananawo kani. Unozotigira makapu modzoka. Maita basa. Zvakanaka iya handichambomiri ndoda kuti ndinohodha madomasi angu. Zvakanaka iya. Ende Shaka, ndikufara we. Saturday ndakumandigira outfit. Wamuvigiro. Chero rebhedhigeri ndinevigirwa zvangu. Umbovigirwe. Unogira kaini birthday yangu. Ndine zvigirwa chete. Kunogovigirwa kuti birthday yangu. Unopenga iwe. Nhasi ndikubairakirwa. Kubera nebhedhigeri ndazvizoitika. Nonyanya. Kubera nebhedhigeri ndazvizoitika. Nhasi ndikuvarambira.
Nasi na jadi mchapana nikupanga zia. Na jadi mama ndio atanyaka uroba imani. Diri diri yes, baona nini waona ndazi ya ngoma taura juno ndezo. Namo kama karibu. Kuna kuti poa hapo. Kuna hivyo. Dukira wewe ndio kuchika. Au kuna ndio kupata. Kwashiba nayo neshi. Taura nyeza namo kumabara. Ai waka utaro. Rozaseka nanga tuma kuzoda wawe pana. Shika shini mpacha uchipo motoni. Ayo ambia. Ndio kwinga zamsewa. Mimi ndazi yangu. Ni big assistant. Ndio uromba ambia. Ndazi nyo ngoma ni mzee wa shi. Uchichiko mwanangu. Nai mwanangu uchichiko. Mai we. Amai batigene. Naskanda ndio zia kukare. Amai masipuru nje kweli. Amai. Mira mumbe, mira mimbo. Hadi nimeza mnazio ndini nchaji wa mimi. Kenda ni wewe nchaji. Nchaji. Ndio waida. Saka ndio wainonga. Aiwa, ingaida but sure that people ndikuda kutaulira imesi kunofanda ku. Anditi munoziwa kuti kufa kwa John kamba aivaliwe. Amwe ali kuchema, amwe ali kufara. Saka isu kuno kumaparo takati kuwezera. Ya. Ahora mais, vamos. Mira,
Tere, tere kwa mwa kazi yake kuti. Pamusoroi hama dzese muri pano. Zvino tasvika pabasa guru rekugova nhumbi dzevafya. Handizivi kuti kana pane umwe pakati pedu akanga akakweretwa kana kukwereta kuvaviri ava akasununguka zvake kuti ataure pari zvino. Pamusoroi sekundiziva kwamunoita mese, ini ndakarambirwa mbereko, kushaya mbereko kwangoma uku. Asi zvisinei ndarambwa kudaro tati chingodyidzana zvedu. Zvino ndasumukira kuti ivo mainini ndakushaya. Ndichingoti ndizivisewo veruzhinji kuti ndakakweretesana namainini maigretesi bhokisi reshinda dzemadhoiri sezvo vanga vachiinda kuSouth Africa. Zvino zvavashaika kudai hazvina hazvo mosva, ndo zvandangoti nditaure. Ndatenda hangu mai guru. Hachine vamwe here? Siyo, nichitaura kana zvinhu zvefriji mumbondirega ndombodzokera uku ndadzoka pamasvondo maviri friji muchatora zvapanaka aiwa taura henyu. Pamusoro yevabereki, ini ndandiri Sawira wangoma. Ndini ndinonzi mukadzi waPaul Zakaria. Murume wangu asati ashaya akakweretesana nangoma vepanava 10,000. Saka ni mari iyoyo yanga isati yadzorwa nanhasi. Asi handina kuti dzora henyu mari iyoyo nhasi. Motanga magadzirisa tunhu twenyu. Aiwa kana mapedza bangu. Aiwa muona zvekuita. Mashoko enyu ndanzwa ndichagadzirisa. Vana vamwe ndiripo. Ini ndiri Sawira. Ndauboimba kani chigutiro ndapaka kuta ukama iko unenge usawira. Chigutiro ndapaka kuta ukama iko unenge kuchafiwa zvino vana vangu vakasimwa. Iwe Gladys nanetsai ndinoti kwamuri vanangu hamuzinerera. Aiwa ndichakuchengeta ino. Neni tete vacho ndiripo. Hello? Okay, Mr. Dickens on the line saying. Okay. Alright. Yes, Mr. Dickens. I understand. But one thing, Mr. Dickens, the client we are dealing with
is convicted of murder, and this is a little bit sensitive. May you kindly come to my office at around 2 o'clock. Welcome. Memo? Sir? Yes, sir. Hi. I'm fine, sir. Well, there's nothing very important on that day. Kungoti ndoda kukutenda pane mashandiro auri kuita. Thank you. You are doing much better than before. Really? And you know, Tessa, you get trophy one. Okay, it's nice. But I don't want. Okay. Chinhu chandakawina nokushanda zvakanaka. It was through hard work. Anyway, inini manje zvandoda kuti uite manje. Ndoda kuti utsvage anywhere kwaunoda kunokunakidza. And inini ndozokubhadharira air flight, accommodation, spending money, kutombozorora uchifara ndetwa. You are just doing something good to me. Thank you. And kana wa decided ka ukurumidza wazondiudza kuti uda kuenda kupi kwacho so that ndinoziva kuti ndiri ku. Really? I'm sorry. Wow, thank you very much. Thank you. Just keep it up. Urushanda zvakanaka steering. Oh, thanks. Thank you. Okay. All right. Yes. Mucha yawatingo ready. Ndikutaura newe ndati wakaisa motikari yawatingo ready. Ndoda kuiona motikari iyoyo. Asi chai. Takapusa zvokutika mwana. Nyosi. Sandinetsera madhamu wangu angwere. Neka mota kaika kwamutengera. Mimi zvaita newe mukuruti. Nyosi. Zvinhu zvandokutengera unachengeta ntika usapa mwanzika. That's right. Koma nyosa shabe. Muzaka ndachimbofunga so kuti dai pasina iwe mukadzi wangu. Hamene kuti upenyu hwangu hwaizenga wakamira sei shama. Kuzomboita sei? Shamari we shamari. Muza I love you menyusa ndokuda. Shamari kapani andoda unoronga ndaona kusaido. Imwe ndipo ka $200. Tuma waya cheti. Zviziva cheti. Aiwa tuma waya. Uda kunoitei? Pani andawo ndikuronga ndo. Inenge iko. Aiwa unongodziziwa. Tuma waya ndopa mangwana cheche. Ndina mari. Aiwa kani menyusa uri mukadzi wangu. Mira kana unozvo zvikutsva. Tuma waya kani. Vanisaka kudaro hako ndakakupa imwe mari mwezi rana unozombondidzidzira. Ndikuiziva. I know. Asiri kuziva mari iyoye asiri kuona yakawa nesure. That's not it. Zvandichaita inzwa ndichakupaka ukandipa neyo chonipa nhasi ndokupa isi mangwana. Iyi ndaida nogadzisa kamuchini. I know. Ndobva ndatora imuchini yacho ndobva ndakupa. Gadzisa kuti muchini wate. Chendiitira kuti idzoke mari yangu. Ndokupa mangwana asi tomorrow ndokupa. Mangwana chaicho chii. Mangwana. Aidovayuza. Kumundigiwa kama chips. Yeah, neyogurt. Kwa utauri kuna tete unodei. Anda kudya machips angu andimnayo ndikumbira. Yes, scan. Yes, all right. Mush, asini mogara hapa. Tisogara hapa. Wow. Ndimakatenga mbenya yakazonaka ufu. Thank you. I'm Spew and you are? That's Gladys Ngoma. Look at him, give her. Oh, saka kunoona kidza. No boa kuno. Vana vasikana vanga nini mninno. Ndinosikana kukona kumanje hadi zvokutaura nevanhu. Oh. Okay. Saka for man. For. Yeah, me too, Sha. Sha, geography paper one way wanna say. You mean this paper? Yeah. Give away. Uzanda fara. Sha, ntombe gone, Sha. Seriously? Ntombe gone. Uziyaka ndidzidzisa. Sure. Ungatoita basa, Sha. Alright, nsanzira yari marika ndonoscope. Alright, ndosokora. Saka tucha yangu vai. I'll see
today in the evening or tomorrow. All right, ndakuona auya. Maiki mujoje kuzurira makandi